Really say guys for the people. She did say guys for the people. We are guys. Akada tasvika 100 totanga kutaura. Ndakarohwa neflu singaiti. Muri sei? Really say guys. Ndakasvika 100 ndotanga kutaura nyaya. Kuri sei? Could he say, I hope one when Bait Bridge are going to know as well, and when we group vacho, I don't even know them, so I hope we go now as well. Could he say, Van? Ndakarohwa neflu isingatomboiti ndasura ndakatovata, so ndatirega ndite live stream inoi hamozviona. Because inbox and also I was taking this other person anandimuzivi, so ndichiri muharare guys for the people. Ndakamirira kuti ndingawanawo vanoti blessa here kuti nditenge simbi yangu saka ndosora ndakavata hamazviona. Okay, ata 150. All right. Right, so rega ndinyaso addressa what happened negroup rakauya nezvinhu kuti takatanga kutaura navo. Say this lady vakandi approach ndanditori I think ndaitobva kuya kufunction yakaitwa kususwe, ndo kwandaitobva ndobva vandifonera vakati tine group of this and this haisikuita, saka toda kuunganidza zvinhu. Saka ndikati pane vamwe vanhu vatoda sei vandoda kutoti ndosaka ndauya live stream kuti ndiclear zvinhu zvacho. Maybe kana ndakaresha kutaura I don't know, but inini ndaitaura according to what was happening on the ground. Ndikati kune vanhu vandiri kuda kundipa zvimwe zvinhu muBait Bridge imomo, tikatovaudza kuti ndikusvika dhera kati, vakati it's okay. Ndasvika pachicken ini ndo pandaisangana nevanhu vese vakauya ipapo vachitipa hembe. Ndo musi wandakabuda uya ndine dishi rangu ndikasangana nevamwezve vamwe vacho handina kutovatora maclip ndakangotora hangu mapictures. Iyo ndobva vazoti group rangu rachasei ratadza kuunganidza zvinhu so vatadza kuzonocollecta zvinhu. Ndikatovati no, I feel like your group is slow because zozonditsa sei ndeda zvinhu zviri fast kuti tese tikasire kupedza. So tochidzokera ipapo kati inini toita chimaturums because vaida kupledha ndofunga imba kati mogona kuchiita toilet nei maybe kana kuti ne kitchen. Vakati all right, ndobva wazondizwa kuti pane apledha toilet kati all right. Then ndikati if you are slow you guys you can come after tapedza zvedu isusu. Handiti ndo patikagumirana ipapo achiti ndichazofamba ndichicollecta ndofunga kubasa kwawo kunonetsa kuti vabvi. Handiti ka mind you nditowaziwo futi vanhu vacho vari kuita zvinhu izvi. Heya tapedza paya ini mupfungwa mangu ndangofunga kuti maybe vachazouya nezvinhu zvavo after, because ndakafila sekuti vanga vari a little bit slow kuunganidza zvinhu zvavo. And I remember ipapo ndo pandandamboitwa mamwe mapromisi kunzi uyatore chakati nechakati. Ndikasvika ndikamira almost mahour ameroti mangani ndiripo pachicken ini, promisi iya ikazoenda nemudondo yandandapromisiwa. Saka ndo pandaivata clear kuti I hope hamuzoiti semunhu uyu andimisa panapa, but andimisa ndakupostwa kune mumwe munhu yadzosa ondiposta futi kuya foni haichadavigwi. Ndoba ndakabva ndati statement rekuti you guys munogona kuzoita sei kuzoita zvinhu zvenyu after isusu tapedza zvedu, because ndesingazodi zvekudhileyiwa, ndeda zvinhu zviri fast. Heya ndaenda kupiti kuita zvinhu zvedu. Ini ndazoita kanga issue ke obvious mota yangu hakuna munhu angasingazi kuti iri kunetsa. Ndobva ndabva kumusiyo ndakatobva day iroro, then nemamwe mapapers aida kunosainiwa kucancel as well. Ndikatosiya ndaoneka ndikati ndichinotsvaga mashoko angu ese anga adambuka ekufrandi nezvimwe zvaida kuchinjwa, ndichinosainisa mapepa eimwe project yaida kusainiwa kucancel. Saka deadline rachona I think randanzi ndiuye because ndakasiyira munhu mapapers, ndobva ndanzi inini ndiuye ndisainise ndega mapapers iwayo. Ndokusiya ndaoneka ndo zvandakunoita. This group
handina kuzviziva kuti riri kuindako musi wacho iwoyo, handina kana phone call yandakamboona. Guys, I'm not saying kuti kana vanhu vamwe vada kubatsira paprogram yatichiita vanorambidziwa, havarambidziwi. So I want it to be clear to everyone kuti chii chakaitika that day. Ini ndiri muzhira ndatofona ndakwakati dzadza kuma 7 dzeusiku, ndikati handambodi ndambozorora because asati asvika, but auda kutosvika because following day ndio yandafanira kusaisa mapapers angu chibva ndangobatanidza nokugasa zvemashoko echimota. Ndobva ndafonegwa zvikanzi kuno kwasvika vaenzi venyu. Ndikati vaenzi vepi? Hamunzwisa. Zvikanzi vaenzi vauya nezvinhu. Ndikati vakupa, handina muenzi wandikuziva ari kundivhizitira. So ndoda kuti paite clear ipapo. Usiku uku kuma around 7 dzeusiku. Ndikati ina namuenzi wandoziva kupi wekuchabhili. This group, in as much as obvious, vanga vaunganidza zvinhu zvavo mune zvakanaka. Hapana kana chakashata, guys. Ndikati ina ndina munhu wandiri kuziva kuti sei ari kuuya ikoko. Hamuzviona. And the day before, pane mumwe munhu ndofunga hanzi angambofona achiti tichauya ikoko chakoro. Kati handivazivi. And also I wouldn't want mumwe munhu kuti auya achizoshandisa zita rangu kuti ndatumwa nani naSharon. Hamuzviona. Saka zvozogona kundikanganisirawo as well kumberi uko. So the group rauya pepe ndikabva ndanzonzi ndisi vakati. Saka ndakamboda disappoint yekuti but apa takamhenge tataurirana kuti chi munogona kuzouya after because that day handina kuzenge ndaita sei ndakwanisa so pane munhu akachifona ndakwanisa kuchiita sei kuchibatana navo. Handina kuona phone call yaitaura izvozvo kuti chasvika pakati but no, isusu kubasa kwedu chi netime yedu chi ndofunga vainda kubasa here vachibva ngopfura chasei vachisiya zvinhu. Handimozviona. Saka kuzosiya pakati aora chisi chidecide ikoko kuti mosiyira ani zvinhu zvacho because ina handiko. Itai zvamunoona muri paground. Ivo they can testify because handina kuwada kuvaudza kuti ndamunopa ani. Ndikati chuzai kuti imimi zvinokuitirai ndezvipi kuitira mangwana musazofunga ndakuudza kuti ndisai kwakati zvinhu zvodai. Hamozviona. Zvinhu ndobva zvasiyiwa kukanzi ndokuri safe. Kati zvakanaka. Then later on ndibva ndazoudzwa kuti kwasiyiwa chi 850 rands. Ndikati ndeyeyi. Zvikanzi ndeyekuti munhu aite sei achere gomba. Ndikati gomba rei? Zvikanzi retoilet. Ndikati but manje isusu whenever we are working with the community kazhinji kachoni zvinonetsa kuti utungamidze kuti mari pamberi kudai ndichitotaura chi nemunhu asirwa zvinhu kutungamidza mari pamberi because normally ini ndoziva kuti inozoita situation dzekwana chire yako kuti uchiita program unobuda tsinga uchikumbirira munhu tokumbira ngoro yekuti titakuriwe zvinhu. So zvafamba sei kuti vazodero? Hambozviona. Kazi pabanzi ngapatsvagwa anodhiga chigomba retoilet. Ndikati nangu what I know vanhu vachanetsa because pakangonzi one munhu atiga gomba and abhadhagwa. Handimozviona. Vanhu vaya vakaforoma zvitinha ukoko vachati tibhadharewo. Why is it that makutanga uchibhadhara vamwe vakuita izvi? Inini I was told kuti yakasiwa in front of also the other family members. Family member ndobva yamanya ndobva yatonotsvaka munhu wokuti ndofunga mheno syndicate dzavo. Ini pandakazodzoka ndobva ndamboonesana maiguru ndo andakationesa kati normally isusu zvedu zvinhu zvinozonetsa because munoona manje chika uku tikakuzokumbira kuti mutite chakati zvichanetsa because vanga kuti imi munobhadhara one excuse me vamwe vanhu. Hambozviona tiri kutaura pasati patombodi yatombonetsa nhau iyi. Indobva ndatotaura nethat lady ndikati ini ndanzwa kuti maienda nezvinhu. Handiti so ndakuti ndanzwa kuti masiya zvinhu masiya mari handimapabata pepe. Ndikati masiya mari but what you did zvichatikonzeresa because normally kuzoshanda nevanhu vecommunity zvinonetsa. I remember tiri kuChipinge that same issue pakambopuwa vanhu madhiringi. Handiti ndoda kupa example. Kwakapuwa vanhu madhiringi tiri kuChipinge kuya kwana hahani kuya vatakazonetsa vamwe vanga vane that lady anga akambunyikidzwa akabva apuwa mwana
vanhu veikoko kuvillage vakatanga kudhimanda mari as well vachiti uku kuvillage iuku maipa vanhu mari nemadhiringi handiti so isusu you have to treat us the same way yamaitita ivavo vanhu ukuku ndo point yandakabudisa nchiti what you did is gonna cost us because vanhu vacharamba kubatsira vachiti obvious kune mari inofanira ita sei kubhadharwa vanhu kuita anything chiri panapa hazvinambopera kana madays ndobva anditi saka toita rectify sei ndikatomuudza kuti isusu what we can do tinogona kuchitaura vanhu vanga varipo wachoni ndochivatsanangura kuti isusu hatiite maitire wayo then mari yacho yotengwa food yekuti vanhu vanenge vachasei vachidhiga gomba rachoni vochipuhwa food yacho nemari iyoyo ndio mataurana tikaita nemunhu uyu but tataura kudera nditi nyaya yemari iyai yamanje maiwe haina kuzoperera ipapo because uku community because you know vanhu vanotaura guys asingade mari ndiani nyaya yandofunga yakatanga kutofamba manje kuti kune mari iriko kune mari iriko the next thing pakauya vanhu vakati kuti kutemere huni tinoda mari because panofanira kutemwa huni fast pada kubhadharwa mari katina namari handiti yakatangira tichi musi waforum wauya zvitina second round ndobva vanhu vauya riri group of 3 guys vakati tibhadhare mari kuti tikutemere huni ndikati why should I pay you kuti muteme huni zvo zvatachingota zvedhava mune zvakanaka inini personally handitorina inoita zvakutopema-pemawo hambozviona ndikati baba yakerawo vakagara apapo vanoregere kutema huni kuti vagoisa muhondo dzehovheni dzitsve but nyaya haina kupera seipapo because pakazodzokwa fu pachinzi huni haufa handimbozviona panhau yemari yapera iya kwazoita futi second scenario pauyiwazve nenhau yemari futi excuse me saka yo zvadero indobva ndatozviona kuti nhau iyi nhau iyi ka yakutonetsa nhau yechi 850 rands because yakatambidzwa pamhuri iripo saka that 850 rands iyoyo ndio yakutonetsa ndobva baba yakera baba nefi vazoinda kune munhu akatambidzwa mari ti ko haufa panhau yechelete yemari ikati koi nhau yemari yatonyanya kunetsa kudai because obviously because I remember painzi since wanga akada kupleja kitchen ndikati isusu tapedza ita sei ndikatoaudza inini ndikati isu tapedza kuita zvitina zvedu zve 2 bedrooms so since imimi maiti moda kuita zvekitchen namero nemunhu wawo angada kuita kitchen pandiwa zvitina zviri apa basi zvechizve uyu pochitwa dhava I think ndakatomenshena muvhedhi kuti kwasara dhava rezvitina ndokunga last one rekitchen nezvidhina zveobvious toilet haina zvidhina iya yakauya ndoda kuvakwa haina mabricks hamapabata so ndikatokommunicata navo ndobva ivo madhava achoniwavo vakanditi ko 850 rands iya yatakasiya haikwanisi zvese because I thought ichashanda izvozvo ndikati no iyi ndo yataiti ichashanda kufudhi inenge ichidhiga chigomba panguva yacho kudhava ndobva ndava palist ndikati kudhava isusu ndo zvinhu zvese zvatakatenga izvi zvechi netishandisa mapuraizi edu ikoko kwataitenga zvinhu zvese huku nechii kana muda kudziwa dhava vakati ndichataura nemunhu wacho I'll get back to you hambozviona asi iyi nhau ye850 yekera yaisati yatauka kupisa ichidiwa kunzi tiri kuda kubhadhakwa saka nawo ndopotodzokera panhau yehuni even dzepamba inini futi dzimwe nguva unozotogwa kunzi musati matanga because we know kuti imimi mari munayo saka na mari munayo mofanira kutobhadhara zvinhu zvese zvamunofanira kuita hambozviona saka ndobva ndaiti ndokuti kozi yakakonza saka vanga vakunditi watitanisha zita redu ndikati no ndikokutanisha sei indikozi ndikutaura chokwadi chokuti ruti kozi yakuita kuti vanhu ikodeka even baba yakera vachoni vati ndinoda mari yekuti inini pandiri kuita basa ndipuwe mari enhau yekuti hama dzavo dzakatambidzwa mari yakatambidzwa hama dzavo dziripo so mari iyoyo obvious vari kuida ndo pane ruti kozi so ndobva ndovabvunza kuti saka ndaita wrong papi pakutaura chokwadi kuti ndo pane ruti kozi saka because now izvozvizvi
kana tikanzi pakudiwa mvura vanhu vese vatostika vose vanonga vachitoti iriko kuyoyo yakasiyiwa ngaishande kunoko hambozviona saka ndo nhau iripo ndobva ndaona mwe akanditega kuti iwewe uyu wrong yaitwa nemukadzi uyu ndeipi pazvese zvikati no but you guys I wasn't even lying pamakaenda ikokoko I wasn't there tatoa chokwadi ndandisiko makaenda mukanosiya zvinhu 850 yakasiyiwa and it's true saka ndanyeba papi kuti yakasiyiwa ende ndo yaroot cause yemaproblems atakusangana nawo saka tikuzama kumasolva so question yangu ini ndatoisolva ndatongoti izvi kuti isanetsa mari iyi toidzosera kwayakeka kwete kuti kuramwa yombobatwa iri ikoko so that isusu katapedza iyo kana vachiti vakuzvauya achikonya neekira yavo hakuna munhu urambidzwa kuya kuzoita chinhu wokuita chinhu chavo yekira yopera yose because at the end of the day ndofanira kunyeberei kuti root cause yakonzeresa nhau ndeyakati ndiyo root cause yakakonzeresa hambozviona because for the first time vakatoenda kundoti ndoda mari kwayakasiyiwa vakasatambosvika kumunhu iyeye kubva hambozviona sanzi watitanisha kiri redu ende avaita wrong papi endikati handinambokutanishai hambozviona manje ini ndiri kutsanangura kuti root cause iri papi saka handihwisisi kuti hino naye mwari inini kana chinhu chaitika paground ndofanira kunyarara here because at the end of the day azvitenenge takuda kuti huni dziekere kana pana wawisha akanoda kubhadhara munhu iyeye anokwanisa kuita sei kutema huni ndouya kuvanhu because ini point yangu ipakuti unodzoka sei kuvanhu uchiti naye vedu tibatsireiwo tiwane munhu watobhadhara kutema huni yeti munhu wese achiona kuti community yakabatana handinonzi chero ndiwa kutodhunya hamoona manje ndinde ndatoone problem so handisi kuziva manje kuti this group havasida kuti ini nditaure chokwadi chakaitika here because inini ndatichika muri kuzvitora in a wrong way in a wrong context nhau iripo inhau yekuti iyo yekuti makatongoisiya ndo yakonzeresa and I'm just telling vanhu vangu vandosishanda navo kuti ndizvo zvaitika kuitira kuti kana ndakudzoka inda kuti vedu ehonaiwo ati izvozvi zvimvura nayo zvitina zvedu zvatakabudisira support yamakatipa iyai zvonyungodika tinongosita mune zvakanaka tichingodzoka tichitaura saka now because ndataura kuri kunzi you tarnished our name ende group ravo ndatomboritaura zita ravo munhu wacho hamutombomuzivi kuti ndiani then mwanditega wacho achindinyora kuti iwewe maidai ende uyu aita wrong papi ndo zvandiri kuvabvunza madhayo kuti saka ndonyeba here kuti inini ndio zvakaitika kuseri makana handisipo it's true hamozvona makasiya yekera yeuyu yachoni hakuna kunzi mapumwa madii tikuti ndo root cause saka tisi kuti odini isusu solution yedu yatatatongoita ndeyekuti indadzokera negwenjere rangu resimbi remota ndotongotanga kutongoita fofa kuita zvataisingoita zvokuti veduwe izvozvizvi uyu welodi rengoro aripo munhu wacho achitotaura lodi rengoro wati ndoda 50 rands kutakura hambozviona ini ndikauya kuvanhu ndichidero kuti panodiwa 50 rands yekutakura jecha vanhu vachandibvunza kuti ko iwewe unogozokumbira kuti panodiwa mari yelodi rengoro sei ivo baba nefati vane ngoro ende itoripo ende ndototaura kutoti vedwe hakuna chinhu chinogwadza sekuti tingahaya ngoro shuwa baba nefati ngoro vanayo hambonzwisa ndikutaura dhongi ndoratonza maiguru takavapa musi uno hambozviona ndinototaura zvese zvesvika paground kana ina handikwanisi kuti ndireve nhema saka ina handisi kuziva kuti dambudzo rangu randaita nderipi saka iro gurupu racho kana rafila sekuti inini kuadresa kwandaita situation ndavaresvera sorry henyu hambozviona but I think the best because ndandatombovaudza kuti inini ndakudi kana ndadzokera ndochimboidzosera yombobatwa yakadero kana iyo zvadero vochigoivakirira nikikini yavo iyoyo zvakare pane kuti nawo izvozvizvi ndenda kufila sekuti I'm now answerable to that group inini manje ndakutoti yes ma'am yes no kana kuti because now ndenda kufila sekuti I'm wrong zvandaita zvachoni kana kuti ndakufana kutanga ndafunga kuti vanozoti kudii ndikaadresa the way I used to do my own work ndakufana kutanga ndabvunza iwo kuti ndichambodai hambozviona indini mashandiro angu saka excuse me ndo zviripo guys saka inini at the end of the day ini ndikatovaudza kuti
ini personally handina problem nemi. Inini ndiri kutaura kuti root cause. Saka ndoregerei kutaura chokwadi. Ndiri kutaura chokwadi chiripo. Hamozviona. So iwo I think havana kuzvitora zvakanaka kuti ndazvitaurirei nhau iyoyo. Uye vakuti inini tachine connection newese. Tuko zvimwe zvese ndakatopresenta after ndakapresenta toilet yakauya nezvunhu negrocery. Ndakapresenta wani kataura kune group reMubedbridge rakauya nezvunhu. Mangwana atoni tichipedza kuekura mari yakatanga kunetsa. Hamozviona. Handizivi kuti inhau yekuti vakazviwa here kuti zvinhu zvapresentwa uko kana kuti kudi nyaya yemari ikatanga kunetsa 850 iyoyo ndo iri kunetsa. Saka ini ndochiuya kuvanhu ndichinyepa here. Handinganyepi zvemozviona manje. Saka ndo zviripo. Ini ndikanda kudzokera nawo vanhu vanoti supporta vanoga vachiza mashandiro angu vanoziva reason why takutanga kuchititipeiwo kuti tibhadhare munhu ngoro atisengere zvinhu toda mapitisend manje vanasekuru bheni pamwe vanenge vototevera kuzoekera kuzovaka zvitina zvikangotsva vakutouya tomirirei. Hamozviona manje. Handiti mazviona ina nhamba vasvoora ini but maybe iwo vari kufila sekuti ndavasvoora kana ndavatukisa nevanhu. Kana ndavatukisa nevanhu group reMubedbridge irori, I'm very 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 sorry. May you kindly forgive me. But inini the way I do my own work ndino prefer kuti nditaure zvinenge zvichiitika paground. Zvinenge zvitongoitika paground nyangwe musiyo inini ndiri wrong. Iyo machemerenzi anotombondituka kuti apa uri wrong ndiwe wani. Ndinototaura zviripo wrong kana isava wrong, kubongomora kana kusabongomora, kurambwa kana kusarambwa, zvose tinongotaura zviripo paground. I say it as it is. Hamozviona. Saka handisi kuziva kuti problem iri papi right now. Saka ndavati ndakunoadresa nyaya iyi because ndaonawo uyu handitega kuti no because handisi kuziva because ivo vari kufunga kuti inini ndiri kufunga kuti ivo vada kundiovertaka. It's not like that when you are working with izvinhu zvekucommunity. Hatina kana problem nazvo. Inini ndini ndaitombova approach. Hamuona manje kuti izvo zvitava pakati. Saka ina handisi kuziva kuti wrong yandaita ndeipi. Even pakitchen nepatoilet pazvitina ndakatova textra vedu tokupaiwo deadline yekuti chakati tizive kuti toita sei toforoma zvitina by tatakatageta kuti Sunday. Ndikaapproacha ndirini futi ndichivaudza kuti sezvo mune munhu wenyu because at the end of the day ini ndikasadere futi kuramba ndichafollow up zvita sekuti pamwe ndikuda kuvharira vamwe vanhu vari kuda kudi kuita chinhu chavo ipapo. It's not like that vanhu we. Hambozviona. Saka ina handizivi kuti zvokwadi rongo yangu yacho iri papi. Saka ndati ndakunoadresa nhau iyi kuti ndo zviripo. Ini group handangana problem nazvo. Zvinhu zvimwe zvekutobva kuna naPretoria tiri kungotora wani muchizviona vamwe vari kubatanidza ikoko kwavari kana tikasadero mafoni pamwe nderisibata network pamwe ndakavatawo ndinongotora zvindoti group ratora rakati izvi zvakati tozviisa. Hamozviona. Saka ina handisi kuti rongo yangu yabva papiwo. Chindibatsiraiwo kuvakumbirira ruregerero mucomment section nekuti hey Saka thinking, excuse me, vanhu comment section ngatikumbire ruregerero group iri because right now havasi kunyatsokufara kuti maybe ndakazvitaurei. I'm very sorry kuti takazvitaura kuti ndo root cause yakuita kuti vanhu vasata sei vasachada kunyanya kuti vachibatsire for free because nini handina challenge. Hamaona kuti ndakatogarawo kuno kwarari ndizuva ese ratosora ndakavati ndichimirira kuti kuda kune munhu ngatibatsirawo kundiwedzera nyangwe chii kuti ndinotenga simbi. Handina kana challenge yacho yekutoti ini pandiri hana mari yekutenga simbi ndozoiwanepi yekubhadhara vanhu mumavhu muya. Hamuzviona manje. Saka tokumbirawo mutiregerero yetu hati vakumbirewo ruregerero kuti vanhu zvedu zvidese zvifambe zvakanaka. Aiwa tinenge takatoresa because nomani handizodi zvinhu zvoita sekuti chi ndiri kureshera vanhu kana kuti because pamwe tiri kutadza communication handizi but inini I'm that kind of a person anongoita straight yake iyoyo kuti ndototaura zviripo ndo zvatinotaura. Ndikatovaudza kuti that's not how we do our work. Saka iwo vakufila sekuti maybe but I can also understand here because maybe zvavaona mucomment section hazvina kuvaitira zvakanaka which is something I have
I have to apologize for. Then ndochivatenda zvakare nokuti vakamobilize as a group. Hazvisi nyore kumobilize toilet, grocery nehembe dzose itsvaga idzi hembe dzamaiona dzizhinji dziya. Saka it's not easy. Ndovatenda kuti hachokwadi. Ndoda kuvatenda. Then ndo apologize kuti ndakataura kuti root cause iyoyo yakonzeresa kuti ko zvinezvi zvinhu zvose zvotongoita ikoko pakudiwa mari zvakabvira ipapa pa 850 rands. Sorry zvenyu hamozviona. I think vazviwa kana vari ikoko kuti ndavakumbira rego because nandipo pakuda kuita madhirama nevanhu kana kudii maybe havasi kundihwisisa kana kuti havana kujaira system yedu mashandiro atinoita. I don't know. Hamozviona manje. Shuwa ngavatiregererewo shuwa tokumbira regerero ene ugona ndinogara chisangana a lot of people munigirikini mubridge imomo. Saka ameno pangu patisiri kunzwisisana kuti ndepapi paripo ndofunga ndonga patisi pari kuzopotsana kudai hanomozviona. Saka inini hangu semunhu anotongotaura ndinongotaura zviripo izvozvo kuitika paground. Kana pakati musi oyo pakatiita issue yekuti inini ndanetsana naningi kuproject ndinotozvitaura kuti veduwe vanhu vakambonditukawo ndichiwanzira sekurubheni zvaitika ipapo ndinotongotaura zvaitika ipapo. Saka maybe havazivi kuti ndo mushandiro wedu but inini ndinotaura chokwadi chiri kuitika kuti vanhu vazive because at the end of the day inini I'm not rich. Everyone knows kuti I'm not rich. Ndototambudzikawo. Saka kuti ndizokwanisa kuchihendla vanhu manje ukoko ndo panenge pazochiita nyaya. Saka at the end of the day Bedbridge group, may you kindly forgive me for tarnishing your name and also ameno zvese zvandakangokutadzirai. Sorry zvenyu. Ndizvozvo things zvandandauya. Saka inini ichi changu chachigoni kuedha ngadenda edha vanhu ndakatozvikoniwa zvekuedha nepage. Oh guys, by the way, masters ndakamirira kuti page rangu riite star watachi star ndo zvatikamirira ikoko. Rino iri futi aiwa rinoramba richingofamba richienda pamwe ringatosvikawo miriyoni kumberi ukoko. Inojoina here? Pane munhu wandaona apa unoita sei? Ed amene pane munhu wandaona vari kunzi ed kuti unoita here?